chiro wakaromba sekuru tashu vanona kubata kupisa vanogona hama uyai muzopona uya kumeporini kwatinananikwa munada sonokofunza depapi hatimboshaikwa sekuru vanoisonongura karomba nekuda kwesiriva pete jirani noyesere nyika ndakagona kusazvitaura ndinongotenda ndichisenda turika kumadzitateguru edu mishoni yandinogara kutaura kumazuva ose ndatenda murunamiriko zvakanaka tichadzora dare kuna sekuru shiri vanova muteketi mukuru wematare atateguru tasvi kana kuti dunzvi guru rematare tichakumbira tisvitswe kuzviyera-yera zviviri zvitatu kuti dare redu rigone kugamuchirwa matare. Makadiko zikuru wasekuru Tashu semuzukuru wasekuru Tashu anozivikana kuti aiwa paakamurapa achiri kumurapa pasara ushonga umwe chete kuti adzikame hana yake. Ndinokuti makasimba here vazukuru vasekuru Tashu? Munokufara here vazukuru vasekuru Tashu? Ukaona munhu achifara anenge achitsenga zai risina bhonzo sezvamuri kuita nemukufara makorokoto vazukuru vasekuru Tashu? Ndine urombo ndisati ndatenda gogo Tashu vabika doro iri rechimera chokutanga chemhanje chegoro rino. Mhanje yakamera goro rino uswa hwemhanje vangoita kumanikidzira kuti chimere chimwe chacho chabva kuhwedza kwatapfuma nei vavasanganisa kando chamera ndo chine hwawa uhu saka vasanganisa chakabikwa nezuro. Saka aiwa vazukuru vasekuru doro iri rakabikwa nezuro nagogo muyera
shava asati achimera shava miyera nhari nokuti akabva kwashava achienda kwanhari. Andi ndizvo? Izvozvo tateguru. Saka ndinokutendai vazukuru mauya pano mabva kunzvimbo dzakasiyana siyana. Mukuona kudikitira uku ishungu havana kundipawo kapu. Uya nomukombe. Sahwira wavo ndivo vari apa vatikutaura. Tiri pasekuru Tashu tikutaura. Hatisi kujanguva. Havana kundipawo mukombe uye achatibura ndipawo mukombe ndinzwa kuti kochimera ichi. Chabva kuhwedza kwatapfuma neino chabva nagogo ndoda kutaura nenhau yedoro iri chete chendinoda kutaura handina mazwi akawanda. Chimbidzai kuvagamuchidza mukombe toti vauraidze. Asi wakarimwa Sahwira uyu wete tsitsa hana ndozvawataura kuti hausati wapedza kurapiwa iwe. Ende wete tsitsa iri hana yako. Vakanditigara pano Sikapora. kwemazuva anokwana 2850 unenge wapora. Saka pano mazuva mangati hazvinazvo mhosva ndakutotenda sekuru Tashu. Munoziva ini ndaiva ndine manga anochisa, ndaiva nenzwara dzinochisa, ndakasingagare nehama dzangu, asi pane zvinhu zvindakutotaurawo umwe wauya. Zvakanaka vazukuru pamusoro muzukuru achinwa kudai tinoda kuzivisa kuti uyu murwere. Chokwadi panapa kuya kwakaita akauya achitorapiwa. Asati apedza kudii kurapwa. Asi makazwa achiita mamwe mashoko ekurasika zai kuti murwere naika. Aiwa ndinotenda ndapedza pano. Ndikuchengetwa pano ndasiya maoko maatateguru Tashu. Rakanaka zuva iri. Rakanaka here zuva iri. Rakanakirei. Ande mukomana anoti ambotaurawo panapa ane mazuva ndemuzukuru angondishanyirawo pamwe arota pamwe aone anonzi matumbo. Ngauye apa ambotaurawo nenapo ambo muzukuru wematare ambonizisa kumasiyapusa kasheka kwakaita sei. Uya apa. Makadi yazukuru sekuru Tashu. Aiwa mufaro wangu mukuru kutsika pamusha uno. Ini ndinobva kuMozambique. Rakira ndaita ndasvikirana na birthday la sekuru. Makomborero makuru kwandiri. Andotadza kuziva kuti ndingafare mufariro upi. Ndakutaura kwandikuita kuseri kwangu kuna hawa. Kumwe futi kufara futiro. Saka birthday tichimwa. Aiwa ndinofarira zuwa la Satide kutandala na sekuru Tashu. Ndapano papakanakira tinodzidza hunhu. Kuti unzi munhu ugare muvanhu unenge hunhu wako ukatamuka so. Imba dzakawanda dzikusunga pano. Ndoda kupaza testimony dikidiki. Sekuru hana chakandipa kana chibhati nanga ndabiriwa mota dzangu 2 nakomana akutola mota kugodha kunzawo. Saka angachinetsa pesa. But pamuso ndakaenda ndakatera kuZambia akandona ndakapfeka t-shirt ya sekuru Tashu. Akanzi gogo na sekuru Tashu. Saka ndiko iyi t-shirt makapiwa kupi ndakataya ndiye kwandoshandira. Hapana kuita 5 days mota dzangu dzakuda. Ndakararama na hembe chete. Saka ndikapedza kuti kupinda kwaita muno. Kumbapinda muno tsoka dzako dzichifika pano. Mazondana nalo. Akutawirirana futi. Aiwa ini ndikuona kana mfaro wa munao. Ndiona kazhinji ukaona wasvika pa unorapiwa nsemushi. Unongona kusununguka. Aloya anotoziva kubushe kuti imba yakupindiwa iyi amuna kumira musho. Ndaloyi pana magrade na magrade. Pana aloyi olombo na mazizi chete. Pana aloyi apfumawo mijana anekabereka bidikidiki ndichana. Kuzoti waya na mandege anachi. Lese zvinogwejenurwa pana. Aiwa ndikapedzenurwa kuti mumwe hawa. tisati tapa mukana sekuru Tashu kuti vapfurire mberi
kutaura mashoko avo nemi vazukuru. Tinoti zuva ranhasi ibhabhadhe rasekuru Tasvu naika isurprise handiti. Saka kune vanokwanisa kuda kukorokotedzawo sekuru Tasvu kuti makore avo asvika pa100 anovakorokotedza. Nekudaro tine mukomana anonzi Robert Tafumanei panapa, anova mukomana wechivhitivhiti. Mwanangu chimbosumuka shomanini. Ndiye akorokotedzawo sekuru Tasvu pabhavhadhe yavo nedoro rakaungana panapa. Ndodavira kuti muri kuriona. Ngatize muri nemuridzo. Tomuridzirazve muri nemuridzo. Zvakanaka. Koiwa mudiwo here kuti kuridzire muri nemuridzo tichikutenda. Tatenda. Tateguru. Chipo chenyu chehappy birthday ndodoro rakaunganidzwa apo. Tinotenda tateguru. Chipo changu pera kuti shame asati ndakutaura. Ari avhurika nemba. Zvakanaka munopanzwa. Hanzi nasekuru ndisati ndakuda kutaura. Handiti nekuti iyi ndiro iyi iri papa haisati yane chinhu. Uyai tonisimukai tomuchipa zvipo zvenyu makorokoto. Chimuzei zukuru sekuru Tasvu musati nyadzise. Ndoda kutanga ndiri ini muzukuru wavo mukuru muone muzive kuti sekuru Tasvu anopiwa makorokoto iri bhuri. Makorokoto tateguru Tasvu. Muwedzerwa makore akawanda ekurarama. Muwedzerwa makore akawanda ekurarama. Mukwanise kurapa nyika. Mukwanise kudzidzisa mhuri dzakawanda tsika nemagariro nemararamiro. Moenderera mberi muchiteurira nyika yedu yeZimbabwe kuti ive nyika inoita upenyu husingapere nevatungamiri venyika vaenderere mberi nekurarama vachichengetedza nyika yedu yeZimbabwe. Ndinokutenderera nekutamba. Ndikutsinhira kuti mashoko amataura sekuru Tasvu. Warwadziwa. Handina kurwadziwa. Ndoti ngaawedzere. Uyai vazukuru mupe makorokoto kune mukuru. Uyai. Chipo chaunacho ichocho 100. Chipo chaunacho 100. Musatya. Chero chipo chaunacho ichocho 100. Musatya. Uyai vazukuru. Unokuya ukabhedenure. Ndiro haisati yanemera. Ashoni uya. pamusoro yevazukuru
ndinoda kungopa mukana mukoma watateguru Tasvo azoti ndomubereki Baba. ndivo baba vemunhu havade kungokanda chete chipo chavo mundiro vasina kutaura vanoda kutanga vapa mashoko 2-3 voisa chipo chavo mundiro. Murunamiridzo! Isai zvipo zvenyu vazukuru tizopa baba vemunhu mukana. Zvakanaka hanzi mari shoma ndikudzei kuti makore mangani. Zvakanaka. Anisa 5 mabhuru ndotaura makore. Hanzi pakaita anoisa 500 anoudzwa kuti sekuru vanicha makore mangani. Naika. Zvakanaka. Baba vemunhu vari mudariro. Ndikati baba vemunhu chimineti chimwe chedu wambotaura. Zvakanaka. Sunungukai baba. Aya makorokoto vazukuru vasekuru nekuuya kwataitawo panapa. Aya ndokunga sekuru Tasvo ndovatavinga tese panapa nenoenda tovingawo futi akatova chirwarawo kuti ndasina karapiwa nasiye zvinezvi ndakuisa makorokoro ake kuti makore awedzera pagore ravasvika zvezvi vawedzera makore ndotaura inini vanimotaura neni aya makore ndakukorokotedza sekuru nemakore avasvitsa panguva inove Ndikukumbirawo ndikuda kuti nditende sekuru Tasvo. Inini nozidurirai makomofati ndogara kuDarweni pamurongwe pamusasu kwa Chifi Chiswiti sabhuku musasu ndakabatsirwa nasekuru Tasvo muupenyu hwokurarama zvanga zvichindinetsa asi pari zvino ndaanani ndaapari nani aiwa nokusvitsa kwa makore vaita ndaisawo tudhora twangu tushano dai sekuru Tasvo vaenderera mberi vandiregerawo ini ndiri mutadzi panyika pano upombwe ndakahurega asi unongodibatanidza muroyi handisi muroyi amai vangu vanga ari muroyi asi inini kuredza sekuru Tasvo ndibatsirewo ndiregedze zvesezvi ndatenda kusvika kwaita makore sekuru Tasvo vachandibatsirawo ndatenda ndiduraimofa